natural. Mwanasikana na rugare, zuva aripere, misodzi yake inototi iyerere. Zvichapera riniko zvakabata njere, nekushaya rugare usiku aharare. Amai vakafugara vo vega, step mamu vanoshusha vanonetsa. Havamucheukeo vanoti baba, vanotishinga kusvika paunonzi wafa. Mamwe mazuva anotombonyimwa kudya, kuti abvunze mwanasikana anotodya. Kutumwa akangononoka kudzoka, pautsi nyama nenge atogocha. Zvinomunetsa ahana wekuudza, bundu riri pamwoyo rinomushungurudza. Paanochema nomunyaradza hapana, izvi zvinomunetsa muhana. Anombodemba kutotera amai, kuti dai ndafa dai zviri nani. Inga Mwari ndinonamatawo wani, sei musinganchokewo nai. Ndoda kugara ndichifara kwetogara ndichichema. Why mai makansira mtoro unorema, veukama vese vese ava vanondisema. Mtore Mwari upenyu hwacho iwarema, mwanasikana chingochema. Chema une tariro, chingochema une tariro. Chema une tariro, ziva one day achapera mariro. Chingochema une tariro, chema une tariro. Chema une tariro, one day achapura aya mariro.